Muzita raJesu Kristo, amen. Ndakukwazisai EACI International, EACI in all our assemblies. Zita Pastor Sango, kuti Mwari wekudenga vatibatsire mangwanani ano patiri kushumira soko raMwari tinamate. Baba wedu mangwanani ano muzita raJesu. Iyemi makatipa mwanakomana wenyu Jesu Kristo kuti ave rudzikiro rwedu. Akatitenga neropa rinoshamisa, tinonamata mangwanani ano kushumirwa kwesoko renyu pakati pedu muzita raJesu Kristo, amen. Ndichawerenga soko raMwari mangwanani ano kubva kuna Matthew chapter 6 verse 1. Chenjerai kuti murege kuita kururama kwenyu pamberi pavanhu kuti muonekwe navo, kana madaro hamuna mubayiro kuna Baba venyu vari kudenga. Ndichawerenga zvakare kuna Matthew chapter 23 kubva verse 25, 26 ne 27. Mune nhamo imi vanyori navaFarisi vanyengeri, nokuti munonatsa kunze kwomukombe nendiro, asi mukati muzere nokukara nokuzvidzora. Iwe muFarisi wakapofomara, tanga kunatsa mukati mumukombe nendiro kuti kunze kwako kugochenawo. Mune nhamo imi vanyori navaFarisi vacheneswa, anoonekwa mukati muzere nemafupa akafa netsvina yose. Ndichawerenga zvakare kuna John chapter 4. John chapter 4 vapa verse 16. Jesu akati kwaari, enda unodana murume wako ugouya pano. Mukadzi akapindura akati kwaari, handina murume. Jesu akati kwaari, wareva zvakanaka zvawati handina murume. Uyo waunaye zvino haazi murume wako. Akati wareva zvokwadi. Mukadzi akati kwaari, Ishe, ndinoona kuti muri muprofita. Madzibaba edu ainamata pagomo iri, imi munoti muJerusarema ndimo munofanira kunamatwa. Jesu akati kwaari, mai, nditendei kuti nguva inouya yamusingazonamati Mwari mugomo iri kana paJerusarema. Isu tinonamata chatinoziva, nokuti ruponeso runobva kuvaJudha. Asi nguva inouya nazvino yatovapo yokuti vanonamata nezvokwadi vachanamata Baba mumweya nezvokwadi, nokuti Baba vanotsvaka vakadaro kuzomunamata. Mwari mweya, vanomunamata vanofanira kumunamata mumweya nemuzvokwadi. Mwari vakomborere kuverenga kwesoko ravo uye kududzirwa kwaro muzita raJesu. Haleluya. Yaita dambudziko revanhu vazere nokunyengera. Chii chinonzi kunyengera kana kuti hypocrisy? Hypocrisy kana kuti kunyengera zvinoreva kuekita. Kuekita zvezvi zvokuti iwe ndiwe dhedhi, uye ndiye mama, ava ndiwe wakomana, yatinoti role play, ndiyo inonzi hypocrisy. Kunyengera zvinorevawo zvakare kupretenda, kurarama upenyu hwausiri, ndiyo inonzi hypocrisy. Kunyengera zvinoreva kupfeka maski sezvatakaita mazuva ano izvi, kuti urege kuonekwa zvauri chaizvo chaizvo, ndiyo zvinonzi kunyengera. Kuzama kurarama upenyu hwausiri. Neimwe nguva ndinoti kunyengeri kutiza mubvuri wako kana kuzvitiza zvauri, ndo zvinoreva unyengeri. Regai nditi kunyengera zvinorevawo zvakare kusarevesa mukati muupenyu hwedu. Ishe wedu Jesu Kristo wakaita dambudziko rezvikwata zvakawanda paakanga ari kushumira pasi pano. Nhasi ndira kuti ndinyanye kutarisa pamusoro pezvikwata zviviri, varume vainzi vaFarisi nevarume vainzi vanyore, Pharisees and scribes. Jesu pataverenga musoko raMwari abva ati, vadikani muchenjere kuti kunamata kwenyu kurege kuva kwekuonekwa nevanhu. Haleluya, chechi yaMwari. Kunamata kwenyu kurege kuva kwekuonekwa nevanhu. Akati mune nhamo imimi vaFarisi nevanyore.
vanyori vanyengeri. Why condemning them? And yet vanhu vaidawo Mwari. VaFarisi nevanyori vakanga vari varume vanodawo Mwari. Asi dambudziko revaFarisi nderekuti vaFarisi vaida chaizvo zvigaro mumasinagoge zvepamusoro. Ndorimwe dambudziko rakanyanya vaFarisi. And Jesu achiongorora havo, vaFarisi vakanga vari varume vaida chaizvo kunamata vakamira mumasinagoge. VaFarisi vakanga vari varume vaipfeka nguo dzakareba. VaFarisi vakanga vari varume vokuti vakafamba mumamaketi vaida zvokukwaziswa. VaFarisi vakanga vari varume vainetsana naIshe wedu Jesu Kristu nenhau yemutemo waMozisi, vachiti ani nani aityora mutemo waMozisi ainzi mutadzi. Nepane imwe nhamo Jesu unodaidza murume unonzi Revhi kuti ave mudzidzi wake. Revhi ndokutora Jesu nevamwe vateresi kuti vauye mumba make. VaFarisi nevanyori vanouya kuna Jesu kuti why does your teacher eat with the tax collectors and sinners? Jesu akati aiva, inini ndakauya kuzoponesa vakarasika. Haleluya. VaFarisi vakanga vari varume vaiteedzera chaizvo mutemo waMozisi, kutyora kweSabata. Mumwe nemumwe akangotyora Sabata abva atoita mhosva. VaFarisi vakanga vane dambudziko zvakare rokuti umwe neumwe aityora mutemo waMozisi. Mukareka kuna John chapter 8, vanobata mukadzi yakanga achiita upombwe. Asi chinoshamisa ndechekuti vanouya nemukadzi murume wacho osiwa kadaro. Woti Rabhi, tabata mukadzi uyu achiita upombwe. Mutemo unoti unofanira kutemwa nematombo. Jesu woti pakati penyu wadikani, kana pane aripo asina kumbobvira adini atadza, ngaatange kutora ibwe andorove mukadzi uyu. Hanzi vanotanga nevakuru kuenda sare Jesu nemukadzi uyu. Jesu uzosungudza musoro oti pashaiva here akupa mhosva? Akati neni handikupi mhosva, asi enda usazotadzezve. Haleluya. Saka tine dambudziko revanhu mukereke yaMwari. Ndira kuti Mwari wekudenga vatibatsire vadikani, kuti Mwari venyasha zhinji vatibatsire kuti nhau yeunyengeri ndiyo yabata, ndiyo yavhiringidza vanhu vaMwari mukushumira Mwari muupenyu hwavo. Haleluya. Vanhu vaMwari vanoda kunamata Mwari, but problem yavo ndeyekuti vanhu vazhinji havadi kurevesa pamberi paMwari. Wadikani Mwari watinonamata uyu ndiMwari vanonzvera itsvo nemwoyo. Amen. Chechi yaKristu. Mwari vatinonamata ndiMwari vanoverenga zviri muhana dzako. NdiMwari vanoverenga pfungwa dzedu. NdiMwari vanonzwisa every step yatinofamba mukurarama kwedu. Haleluya. Ndosaka Jesu Kristu akatsanangura vanyori nevaFarisi kuti wadikani, kunamata kwenyu ngakurege kuva kunamata kwekuonekwa. Chechi mazuva ano vanhu vazhinji zvavo zveshow off, zvokuda kuonekwa kuti tiri kuita nezvei. Haleluya. Dai vanhu vaiziva kuti Mwari havatarisi zvokuda kuonekwa kwatinoita. Mwari havati chavanoda kutarisa kuona hana, vanoda kutarisa mwoyo. Mwari vanoda kutarisa kurevesa. Hallelujah. Those who diligently seek him. Hallelujah. Vanotsvaga Mwari vachirevesa. Vanoti kana vakusvika panguva yekunamata Mwari, havadi kuti vanhu vaone kuti vanoshandisa jagoni ipi pakunamata Mwari. Hallelujah. Vanoti kana votambira Mwari, havatambiri Mwari zviya zvokuti we are getting into a competition. Hallelujah. Kunamata Mwari is not a competition. Kunamata Mwari is not show off. Hallelujah. Kunamata Mwari hakuzi zvokutsvaga mbiri. Hallelujah. Kunamata Mwari ndive naMwari wawakatenda. Unorehwa naPauro kuti ndinoziva wandakatenda. Hallelujah. Kuziva munhu wawakatenda, kuziva munhu wawakadaira maari, iye anonzi Jesu Kristu. Hallelujah. Kana tikatomunamata torevesa nekureva kuti Mwari vanoverenga nokutsvanzvadzira zviri mukati memwoyo wemunhu, kuti munhu anyatsonzwisisa kuti zvaari kuita pamberi paMwari zvinorevei. Hallelujah. Now takava nedambudziko mukareka kuna John chapter 4 mataverenga.
mukadzi weSamaria akanga ari mudzimai wataiziva kuti mukadzi aita chifewe. Paanoungana naJesu Kristu patsime, tinonzwa soko raMwari richitanangura kuti, Rabhi, asi muri muprofiti kani? Nei chaari kuti Rabhi, muri muprofiti kani? Nekuti Jesu akanga ati, mai, endai munodana murume wenyu. Haleluya! Endai munodana murume wenyu. Mukadzi uyu akati, Rabhi, handina murume. Haleluya, chechi yaKristu. Wadikani mukaona munhu waMwari, mwana akatengwa neropa raJesu, akukwanisa kukonfesa truly. Haleluya! Zvoreva kuti munhu iye haana unyengeri. Tine chechi nevanhu mazuva ano, yevanhu vanohwandisa upenyu hwavo. Haleluya! Tinouya neupenyu hwedu hwakashata tichindundurudzana nawo mukereke yaMwari. Tinouya neufeve hwedu tondundurudzana nawo mukereke yaMwari. Tinouya nekudhaka kwedu tondundurudzana nako kumumba yaMwari. Tinouya neuori hwedu tondundurudzana nawo muimba yaMwari. Tinouya neabuse yedu tondundurudzana nayo muimba yaMwari. But ndoti mubate zvakaita mukadzi uyu. Unoti, Ishe, handina murume. Haleluya! Akakonfesa the truth mukati muupenyu hwake. Akati, Rabhi, ndaona kukazi naJesu, wareva zvokwadi. Haleluya! Hauna kunyepa, hauna kundinyengedza, hauna kundivhara, asi chinhu chawaita ndechekuti wataura chokwadi. Haleluya! Vadikani, kana pane chinhu chinotsvagwa naJesu Kristu mukati muupenyu hwedu, kutsvaga vashumiri vanorevesa, kutsvaga vanamati vanorevesa, kutsvaga vanhu vanoshumira Mwari vanorevesa nemwoyo, kwete kungoitawo ezijuti. Hallelujah! That's why Zimbabwe today is suffering. Why? Because vanhu vari kushanda vari kungoda mari. Ashana nhasi chaari kuda at the end of the month ndiyakuda salary yake. Whether waita basa nemazvo ende mukatarisa rimwe rebasa rinenge reitwa is short work, uchakuti right for this 30 days munhu anga ari kushanda dzemwedzi, zvinonyatsoenderana here nesalary yaari kupiwa. Haleluya! Ushumiri hwose hwaari kuita zvinoenderana here nevanhu vakanzwa. Pauro unotaura kune kereke yepaEphesus achiadresa maelders epaEphesus muna Acts chapter 20 pamanagers. Anoti varume, haleluya, muzvichenjerere imi. Haleluya! Nevanhu nehwaidzo makawa makanzi muve vatariri and the flock of God. Muzvichenjerere imi. Haleluya! Nemakwaya yoMwari vakaisa mumaoko enyu. Haleluya! Tine vanhu vakaiswa mumaoko edu. Whatever level yetinayo wadikani, whether unoimba, whether unoparidza, whether you are an elder, whether you are an overseer, whether uri DGO or you are GO, tine vanhu vakaiswa mumaoko edu naMwari, vokuti tinofanira kuvachenjerera kuti vanhu ivava vachengetedzwa. Hallelujah! We don't worship God, neither do we minister kuna Mwari as duty, but tino worship nekushumira nekuda kwokuti tinoziva vakatidana. Iye vakatidana as an elder, iye akatidana as a pastor. Ndikaka ndomushumira ndichamushumira nemwoyo wose, kana ndomushumira ndichamushumira nemwoyo wose, nekuda kwokuti Mwari pamberi apo tichazozvidavirira. Haleluya! Mumwe neumwe uchazopa an account yeizvo akaita pamberi paMwari. Haleluya, chechi yaKristu. Saka mudzimai uyu aona izvi, unoti madzibaba edu Jesu wainamata mugomo iri, asi imimi muri kutaura kuti muJerusarema ndio makunamatira. Kukazi mai, ndinzwei. Haleluya! Nguva yasvika iyo vanhu vasisanamate mugomo, iyo vanhu vasisanamate muJerusarema. Haleluya! Asi vanhu vachanamata Mwari mumweya nemuchokwadi. Haleluya! Mwari vari kutsvaga true worshippers. Haleluya! Kana ari Mwari vedu, Jesu unotsanangura mudzimai kuti yapfuura nguva dikani yekuti we boast of our churches, we boast of our abilities, we boast of our gifts, we boast of whatever we do mukati
but mukushumira Mwari. But Jesu unotsanangura mudzimai kuti mai yeJerusarema Jerusalema inozikana nembiri yayo. Kana pane chinhu chaibhoswa nevaJudha inhau yeJerusarema. Kana pane chinhu chaibhoswa nemaSamaritans vakanga vari kumusoro inhau yegomo reSamaria. But Jesu unoti gone are the days. Hallelujah. Dai chechi yaiziva kuti zvatinoita cling unto hazvinei nechekuita naMwari pakumunamata. Nekuti Jesu unotsanangura kuti Mwari mweya ndizvo Mwari vanotsvaga vanomunamata mumweya nemuzokwadi. Hallelujah. Now sincerity ndo chinhu chiri kutsvagwa naMwari mangwanani ano. Sincerity ndo chinhu chiri kutsvagwa naMwari mukereke yavo. Kana pane chinhu, imagine sokurati Mwari vari kutsvaga. Now ukaona Mwari wotsvaga, hallelujah, God will never miss. Kana munhu akatsvaga unogona kushaya chinhu chaari kutsvaga. Hallelujah. But kana Mwari wotsvaga vanhu vake pakati pevana yesangano, God haiti zveprobability kuti ndofunga baba vanonamata, mai ava ndofunga vanorevesa, baba ava ndofunga vanoshumira. Kana Mwari wotsvaga, ziso raMwari is very accurate. God's judgment is very accurate. Hallelujah. Nekuda kwokuti munhu unoona munhu wekunze. Tinoona pastor mhanza ichipenya achijamba achifara tisingatomuzivi kuti pamwe zuro wakaita upombwe. Tinoona vanhu vachimhanya vachisevha vanhu vachibikira vanhu, but kunze ikoko munhu uyu mari ari kutotipa yekudya ndeyeuori kana kuti yakatobiwa. Hallelujah. But God today is seeking for people vanorevesa. Hallelujah. God is seeking kune vanhu vanorevesa, vanhu vasinganyengedzi. Ndo zviri kutsvagwa naMwari. God is not looking for zvimwe zvezvinhu zvatinopedza nguva tichiita. It's good that we come with fellowship. Toridza magitari totamba, yes, zvese zvakanaka izvozvo. But mukutamba, hallelujah, mukuseva, hallelujah, mukuenda kumaconference, hallelujah, mukuatenda ose, amen, amen, Church ya Kristo. Mune zvese mukubvisa kwedu mari, hallelujah. Zvinoda munhu unorevesa. Saka kurevesa kwakanaka mukati meupenyu hwedu. Kurevesa ndechimwe chinhu chinotsvagwa naMwari mukati meupenyu hwedu. Ndo saka muchiona kuti Jesu unozosangana nemurume unonzi Nikodimasi. Ndafarira murume unonzi Nikodimasi. Nei ndamuda? Nekuda kwokuti Nikodimasi ndemumwe wavaFarisi wakanga aripo. But chimwe chinhu chandinofarira pamusoro paNikodimasi, unoona kuti uFarisi, haleluya, uFarisi hauite kuti munhu awane umambo hwekudenga. Saka chinhu chaanoita, unobuda mukati mevamwe. Church ya Kristo unondidzwaire mudikani. Rega kupretenda kuti all things are good, all things are equal. Hallelujah. Yes, tingaropafadzwa pano munhu waMwari ashumira, tingaropafadzwa pano munhu waMwari aita zvaanoinga aitirwa naMwari. Kwakuti wakomana takaropafadzwa munhu waMwari wakashumira, Hosana 3 yanga yakapenga, Hosana 2 yanga yakapenga. But inzwa, Nicodemus was among some of the Pharisees. But pane chimwe chinhu chaakaitirwawo naMwari mukati meupenyu hwake. Unoti arealize kuti uFarisi haundibatsiri, unobuda mugurumandira. Hallelujah. Ndiri kuti mudikani buda mugurumandira rekupretenda, buda mugurumandira rekupfeka face mask, buda mugurumandira rekuzama kurarama upenyu usiri hwako. Mai portray umai hwenyu ngaubude, kunamata kwenyu ngakuonekwe, chiKristo ngachibatike, kushumira Mwari ngakuonekwe, kuchibva mukati memwoyo. Hallelujah, Church ya Kristo. Saka Nikodimasi unobuda mukati mevamwe usiku kwakwenda kuna Jesu. Akati, Rabi, ndinoziva kuti munoita mabasa akanaka, ende hakuna unoita mabasa esimba Mwari asinaye. Kukazi ni Jesu. Kana munhu asina kuberekwa kutsva, haangaoni umambo hwekudenga. Nikodimasi akashamiswa. Hallelujah. Akashamiswa. Akati, ndingafanira kupinda zvakare rimuri mumama. Kukazi zviro kwazvo ndinoti kwauri, kana munhu asina kuberekwa nemvura neropa haangapindi muumambo hwekudenga. Hallelujah, Church ya Kristo. Nikodimasi akawanirwa nyasha, akabva mukupretenda
kupretenda akabva muhypocrisy. Ndodavira kuti Jesu paakanga ari kuadresa vaFarisi akati mune nhamo imi vaFarisi vanyori. Hallelujah. Mune nhamo imi vaFarisi vanyori. Nicodemus was one of the Pharisees. Akaona kuti pane zvaadreswa naJesu zvine chekuita neupenyu hwedu. Hallelujah. Pane zvatanongedzerwa naJesu zvine chekuita neupenyu hwedu. Nicodemus akauya kuna Jesu Kristo neusiku. Nicodemus akapa upenyu hwake. Nicodemus akawanirwa nyasha. Nekuti Jesu wakatsanangura nendau yekubarwa patsva. Amen, chechi yaKristo. Izwa mulikani. Kana upenyu hwako huchiri hwekupretenda, what you need to do is to be born again. Hatina rimwe vhangeri ratikaparidza. Tikaparidza vhangeri ripi? Kune vanhu vari kunyengera. Tikafanana here wadikani nenyika izere nekunyengera? Tikafanana here nevanhu vasiri kuziva zvavari kuita, vari kurarama upenyu hwekunyengera? Kana pane munhu anonzwisisa nhau yehypocrisy, it's you and me. Hallelujah. Haudi kuprofitwa mudikani. Haudi vanhu kuti vatsvage. Vanhu havafaniri kuedzesera. Vanhu havari kufanira kuti vafunge. Ndosaka muchiona kuti nokuda kwekuti isusu ruzivo rwedu ruri limited, tinosarudzana mukereke tisingazivi zviri seri kwesadza. Hallelujah. Nokuda kwekuti kuona kwedu kuri limited, tinopanana zvigaro in good faith. Hallelujah. Now tikanga tapanana mabasa mukereke yaMwari in good faith, iwoga mudikani neni ngatichirarame zviri maringe nekudaidzwa kwatakaitwa naMwari. Hallelujah, chechi yaKristo. Ngatichirarame upenyu hunorakidza kuti Mwari vakatidana, ndizvo kana torarama takurarama zvinodiwa nesoko raMwari. So as an individual unofanira kuita inonzi stop taking, yokugara pasi wozviongorora. Hallelujah. Hatini vanhu vaya vanonyepera sezvatinoita kuchimanyika zvezvi zvokuti vana samanyika unounzwa garai vadikani tidye honzi ndakaguta. But munhu unonyatsoziva kuti wasomuka usiku hwemangwanani waswera asina kudya, but nekuda kwekunyara unonzwa munhu uti ndakaguta. Chikonzero chinomuti ndakaguta, wakasoudzwa namama wake, wakasoudzwa kuti bwana ndingi musatsodya. Munhu kwakupurindira kuti ndakaguta. Kana kuti unonzwa zvinoita munhu tikupei jezi muri kutono munhu unofanira kuaccepta kuti uri kutonorwa, put on a jacket. Kana uri kutonorwa, pfeka juzi. Kana une nzara, vanhu vemazvita itutsirai handigutima, nekuti unonyatsoziva zviri mauri. Hallelujah. Vamwe vakatadza kudya nokuda kwekupretenda kuti aiwa ndakaguta ivo vane nzara. Ndodambudziko rine kereke. Hallelujah. Uya kuna Jesu Kristo. Mulikani uya kuna Jesu. Jesu unogona dzako dzakapedzwa naJesu paKalvari. But unoona vanhu vanopretenda. Year in, year out. Hosanna in, Hosanna out. Hosanna inouya, Hosanna inotera. Unogonzwa munhu the same problem anayo. The same problem yari kuita pakereke. The same problem yari kuita nemudzimai wake. The same problem yari kuita nemurume wake. The same problem yari kuita neassembly yake. Inopera gore tichenda kuHosana, vanhu vachinzi otako uya wanikani tidhire nenhau idzi. But munhu unoramba hake achingoshivirira arimo. Munhu unoramba hake achingoshivirira. Dambudziko nderekuti vanhu vanoda kuita basa, asi basa racho vasingarevesi. Ndopane nyaya yangu mulikani. Handina chimwe chino, handisi kutaura neumwe, ndina kutaura nechechi yaKristo. Nekuti kana Jesu wodzoka, ndati Jesu haite zvokufungidzira kuti mai uyu wakapona uyu. Vanoziva nekuti soko raMwari rinotaura kuna John chapter 10. Hallelujah. Kuti iye unoziva wai dzake. Hallelujah. Zangu wai ndinodini? Ndinodziziva. Eti kana Jesu achiti unoziva vai dzake kawadikanika, haasi kutaura kuti jana rakasangana ng'ombe, mbudzi nehwai aiwa. Iye unoziva dziri dzake. Saka Jesu unotoziva hwai dzake. Ndiri kuti mangwanani mudikani, pakati pehwai dzinozikanwa. Hallelujah.
make yourself the first one. Hallelujah. And so be among them, because nawe kungwa among vanhu vazhinji vari mukati megurumandira. Be the first one to be known by Jesus. Hallelujah. Iwe wakutanga pakati peboka ra Kristo remunhu anorevesa kuti kana wonamata uri kunamata zviri kubva mukati memwoyo. Hallelujah. Akana wopa chipo chako haupe chipo uchiridza tswinya sezvo tinoona vanhu vazhinji. Ndisu katakazwapa wangu wafananisa, ndisu katakazowabatsira wana zvere kumba kwako. Ndisu ika ndinomira muchechi ndikasatomira muti pano mwana kudika. We are not after competition, but we are here to serve the Lord. And when we serve the Lord, we serve the Lord with sincerity. Kana tumushumira maruyu, kana tumunamata, tinomunamata tichirevesa mukati muupenyu wako. Hallelujah. Zvinobatsira wadikani. Zvinobatsira nguva ichifamba. Zvinobatsira wadikani. Kufamba rwendo tine hama dzedu dzabva kure kure. Zvinobatsira wadikani. Kwemakore akawanda uri mukati mekereke, and yet you know you have got a problem. And Jesus today is here. He wants to address you. Now chatinofarira naJesu ndechekuti akavaudza varume, murume unonzi Jesu ka munonzwa chinoita vanhu vazhinji hatigoni kuudzana kuti shamarika geza mukani uri kunhuhwa. Jesu haana kuda kumbowanza vaFarisi kuti mukana muri kunhuhwa geza mukanwa. Hallelujah. Saka kereke iri kutsvaga vanhu nevashumiri wanokwesha kereke kuti inake. Hallelujah. Kuti muridzi wayo kana auya inge yakashambidzwa nemvura rinovasokora Mwari. Paulo ari kudaro kuvaEfeso. Hallelujah. Vanhu ngavakweshwe, mazino ngaagezwe. Vasina kugeza mwiri utodika shena idzi wadikani dzinonyadzisa idzi. Shena idzi Jesu akauya tinosara. Hallelujah. Baba reve chokwadi. Mumiti mwanwe ngatidzidze kutaura chokwadi. Hallelujah. Vanhu ngavadzidze kureva chokwadi. Chokwadi ngachive mukati. Ndo saka shoko raMwari tichi mukawerenga kuna mapisarema 23 kuti idi nenyasha zvititere mazuva idi chokwadi, the truth. And Jesus what I am the way, the truth and the life. Chokwadi chinozikana kurevesa mukati muupenyu hwavo. Pakuti Mwari ndibatsirei ndibvise unjengeri. Ndakambonyengera kwenguva yakareba, ndakambopretenda kwenguva yakareba, ndakambopfeka face mask kwenguva yakareba, but Mwari ndirwireiwo mangwanani angu handichadi kuita put on a face mask, but ndira kumira ndichishumira Mwari. Hallelujah. I don't even mind what people say, as long as I am worshiping God, as long as I'm serving the Lord. Vanhu vazhinji vanocha kushumira Mwari because of what people say, but people do not have heaven. Vanhu havana mubayiro wanotipa. Hallelujah. Ndosaka Jesu atsanangura kuti muchenjerere vadikani, muchenjerere kuti kunamata kwenyu kurege kuva kunamata kwevanhu kunoonekwa nevanhu, nekuti kana madaro mubayiro wenyu matoupiwa. Hallelujah. Anoti mubayiro wenyu mari matoupiwa. Saka isusu hatidi kuti tipiwe mubayiro nevanhu. Apo tinotsanya torevesa, apo tinobvisa zvipo zvedu torevesa, patinonamata torevesa, apo tinoti tapinda mumarriage torevesa. Dambudziko rine vanhu vari mumarriage inhau yedrama. Marriage izere nedrama, drama dzega dzega, kutengerana magoodies. Unozoshamisa kuti munhu ndiye akanga anditengera chipo zuva here azokomita suicide nhasi. Hallelujah. Ndiye here munhu akanga anditengera chazakare azondirowa nhasi. Ndiyo here baba wanoshumira mukereke vane mudzimai anoda Mwari chaizvo wazosangana nesmall house. Ndiyo here baba vane mudzimai wokuti kana mukamisaba munoti heona baba vakanaka, mai vakanaka, vana vakanaka, vane small house. Chikonzero nyika izere nevanhu vanonyengera. Hallelujah. Chikonzero inhau yekuti mahypocrisy awandisa mukereke yaMwari. Hallelujah. But ngaititaringure chinhu ichi, vanyengeri havana nhaka yeumambo hwaMwari.
Vanyengeri havana nhaka yeumambo hwaMwari. Vanyengeri havana chavangavana muumambo hwaMwari. Tikapinda tese paassembly, ungaita basa, ungatenga macheya, ungatibikira, ungamira, ungadhoneta mota yako yotitransporta pane zvese kwatingada kuenda tigoshumira. But as long as uri munyengeri mudikani, unosara nerori rako. Hallelujah, Church ya Kristo. Unosara neungwanda hwako hwose. Tinosara wadikani neungwanda hwedu hwose watakaitira kereke ya Mwari. But Mwari chavari kutsvaga vanhu vanorevesa. Hallelujah. Yes, those who diligently seek him. Unotaurwa nemunyori waHebrew kuti God is a rewarder. Yes. Ayo, hatipiwe mubayiro nevanhu, but tina anozotipa mubayiro. His name is God. His name is Jesus. He is a rewarder of those who diligently seek him. Hallelujah. Munozoizira kuti diligent rinoreva kurevesa. Rinoreva doing things unto perfection. Hallelujah. Yakataurwa nemurume unonzi Herod. Auzwa kuzi kuna mambo wabarwa, unoti go and search for the child diligently. God, and diligence zakatitaura naHerod dzakazividzwa kuti don't leave any stone unturned. Make sure kuti kana motsvaga mwana, kana mouya nereport, I want you to bring a report yokuti mwana tamuona. Otherwise zokuya kuti tamushazvire. Ndo zvinoreva diligence. Hallelujah. Kuti kana tonamata vadikani, whether you are one mucloset mako, hallelujah, unosimuka kuti Mwari makanaka. Whether uri kuonekwa nevanhu, unosimuka kuti Mwari makanaka. Whether vanhu vakupembedza dambudziko vadikani, we want the people to praise you. Mafamba munhu waMwari, munhu waMwari mazoshumira, ovoti zenze tuku. Aewa, we don't serve people, but we serve God. Hallelujah. We don't serve people, but we serve God. And this is why today, many apostles, many prophets, wakuita minana iyai yekupretenda. Wamwe ndio wanobuda wachinoromba, wamwe ndio wanoita so. Now, it's not about being a crowd puller. Amen. Kunamata Mwari, it's not about attracting people. But kunamata Mwari is about drawing people to God. Hallelujah. The ability of the men of God to make people of God draw near. Now, James wrote, draw near unto me, and I will draw near unto you. Drawing people unto God. Hallelujah. Vanhu ngavakwenzedze pana Mwari. Ngatirege kudaidza vanhu. Ngatirege kuti vanhu vaite kuita chokuti nekuti nhasi unoka and zvazvinoita mazuva TK akasimukawo neminana yake. Wese vari panapa vanobva kuna tiwo. Mangwana mukoma wakuchisuku akasimukawo newake. Wanga vari kuna TK wacho ivava. Musafamba kuti mwana uyamwamba. Vanga vari kuna TK ndiwo the same people zvakare vanoti kuna mukoma chisuku. Ovasiya sango akasimukawo neyake. Akangoti vanhu vakati waya. Ivo vanga vari kuna TK navo vari kuna chisuku ndiwo vanouya. Saka vanhu chavari kuita inonzi trotting. Globe Church trotting. Vari kuita inonzi church trotting. Vari kuchoka. Wakabva nhasi wakabva vari. But it's omudikani. You need Jesus. Yes. You need Jesus. For you to stop now you're church trotting. You need Jesus Christ. Hallelujah. Unotoda Jesu Kristo mbune. Ndosaka Jesu atera kuti mai izvozvo zvemuJerusarema izvi, izvozvo zvemuSamaria izvi zvapfuura nguva ino. Mwari wedu mweya, he is spirit. And because he is spirit, he is looking for worshippers. True worshippers. Hallelujah. Vanamati vanorevesa. Hallelujah. He is looking for true, sincere worshippers. Vanoti kana vonamata, vanoti Mwari ndibatsirai, Mwari ndirangarirei. Paulo unonditira zvakanaka. Unoti ndine nhamo zvandinoda kuti ndiite, handizvo zvandinoita. Ndine nhamo kana pane chinhu chandinoita. Every time I die,
I die every time I die. Ovazotara kwa Filipi akati wadikani wae, continue to work out your salvation with the fear and trembling. Hallelujah. With the fear and trembling. Now we unotanamura zakari wadikani anisemuna chibata kanicha ndinoshuira I want to attend ndinoshuira kusika kana pane chini chotiri kuda wadikanika is to work before the Lord tiri mori tichiremesa kusika pamagumo. Hallelujah. Let us join power. Nerimane zuwa pano zotaura na 2 Timothy chapter 4 kuti wadikani nyakarwa kurwa kwakanaka. But it's not about a good fight. Now to move Paul does not only talk about a good fight. Unotikani chakatita kuti ndirwe kurwa kwakanaka ndechekuti ndakachengeta kutenda. Hallelujah. Ndakachengeta kutenda kwangu muna mwiyare. Watinoziva wakandinana ndinomuziva. Iye wandakatenda ndinomuziva. Ndakachengeta kutenda kwakaiswa mandiri. Hallelujah. Ikoko kwakaiswa muna matiri. Ngati kumate. Let's guard our faith jealously. Let's guard our salvation jealously. Don't worry about what others are doing. Hallelujah. Rega kutamudzika nekumanya kurupita vanhu. Hallelujah. Ngatiite focus. Ndosaka munyori waHebheru kuti naizvozvo wadikane sezvo takakomberedzwa negoreredzwa pupu ngativise zvose zvinotinamatira timhanye nhange mutangei takatarira kuna Jesu. Ndinofanira muri munonzi Paul angari Paul not a soldier, was the Paul a sportsman because he can have a soldier, unotaura language ya soldier, can have a language ya sportsman, unoita kapanika kangari kwa Olympics. Hallelujah. Arukutaura nekuti gati manye, and kumanya kwacho wako si kuna matamari is not 100 meters. Nina was a great athlete. I remember ndakasema records kwa mandea kundichu primary. Ndaifamba kufamba chokufamba zeshe. Hallelujah. But kuna matamari is not 100 meters. Kuna matamari in marathon. Hallelujah. When the people took of endurance. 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 Zinorewa kuti nosongana ne pressure. Hallelujah. Zvinorwadza vana mama, zvinorwadza vana baba, ukasiya ndati zvinorwadza, mutungamiri wekereke zvinorwadza. But what do we need to do? Tinofanira kuita endure. Hallelujah. Pressing hard. But it's not pressing hard. Zvine meaning yazvo. Amen. Jesu nerimwe zuva unozotaurira vanhu kuti kana munhu uchida kunditevera, you need to deny yourself. Take up my cross and follow me. What does it profit a man to gain the whole world? Most people are worshiping God for the sake of the world. Kuna matamari because pani chakateya. Hallelujah. Kuna matamari nekuti pani chigare chakateya. Hallelujah. Kana kuti kuna matamari nekuti wakateya grocery. Kuna matamari nekuti wakateya kamota. Hallelujah. Zvino zvokune lockdown grocery iri kubva kumunhu wamwari. Hallelujah. Zvino zvinomira zvakanaka. That's why so many people are frustrated. And vazosvika pakuita unyengeri nekupretenda. Uchipinda apa pane uhuri unota dhuma na ereda. Dheodha achitaura pamusoro mufundisi akanemewo muri kuno. Inhau yekuti people seek to please people. Hallelujah. Kunamata Mwari kunofanira kunga kuchive nekuzire nekurevesa. Amen. Kunamata Mwari ngakuwe nekurevesa kuti Mwari ndibatsire. Indandiri kuti mangwana nani God is given us an opportunity. Why? Because Mwari wakanaka. Watipa mukana. Kana atipa mukana tomira nawo. Kana watipa mukana tomira nawo. Kana ndipa mukana Mwari tomira naye. Kwa kuti Mwari mangwana nani ndibatsire. Ndira kuti mangwana nani hasi. Wherever you are. Kuda wakarama upenyu kunyengera. But gone are the days yokunyengera. Kuda wakarama upenyu kupretenda.
uri kuramba kuaccepta zvauri. But kana une hasha unadzo hasha kudikana, you need to repent. Kuti uri kuita upombwe, what do you need to do? Unokuti Mwari ndibasire, I am a sinner. Hallelujah. Ndafarira zvataurwa nemukadzi. Hallelujah. Handina murume. Enda unodaidza murume wako uye naye kukazi ishe handina murume handina benini. Inini ndagara nevarume wandogara nengewangu. Ndagara ndine varume wandina vasongo. Hallelujah. Kunamata kwandiri kuita kwakusongo. Kunamata kwandiri kuita wadika ndakaita zvekupfeka bhachi. But chandinofarira hangu nebhachi ndekuti bhachi rinokumurika wadika. Hallelujah. Bhachi rinodini? Ndaneta. Ndaneta. Aiwa ndaneta. Aiwa ndaneta. Aiwa ndaneta. Ngari turi kwa pari nofana kuparira. Ndinakumira ndiri zvandiri. Hallelujah. Ndakapfeka bhachi risiri rangu. Ndakapfeka kunamata kusiri kwangu. Ndakamhanyira chigaro chisiri changu. Ndakapinda muushumiri ndisati ndakwana. Mwari ndibatsirai. Mwari ndibatsirai. Oh, I want to put on a new jacket. Ndira kupfekawo Kristo. Ndinomudawo saishe namambo mukati muupenyu hwangu. Ndiri kuti mudikani, wherever you are, uri kundiona mangwanani ano. Wherever you are, uri muZimbabwe, uri muAfrica, wherever you are, uri kupa, ndringoti pauri papo. I'm speaking to you this morning. Take off that jacket. Take off that mask. Hallelujah. Kwete mask ya COVID. But take off that mask ya kupretenda kuti zviro zvakaringana izvo zvisina kuringana. Ndati Mwari vanoona mwoyo. Tarisa kani pakasarudzwa wana waJese. Wamwe wacho vakanga vane mabhasiro wana Nadhabhi. Wachiona wakati heina ndiye muzodziwa. Kukazi kwete Mwari avaramba. Nekuti Mwari wanotsvaga zviri mumwoyo. Hallelujah. Ndingoti mangwanani ano ndinamate newe mudikani. Ndingoti ndinamate newe pauri papo. Unogona kusumudza ruoko rwako woti Mwari wokudenga akubatsire. Mwari wokudenga akuitire zvakanaka nekuti ndiMwari wamasimba ose. Utange upenyu utsva, usiyane nekunyengera. Woti Mwari ndira kutanga ministry itsva, ndira kutanga kunamata kutsva. Ndanga ndichinyengedza mudzimai wangu, ndanga ndichinyengedza pastor, ndanga ndichinyengedza Mwari. But today Mwari vanditaurira kuti unless your righteousness exceeds that of the Pharisees and the scribes, just wakazodaro, you cannot enter the kingdom of God. Why? Because the Pharisee and the scribes wamwe vane kururama kwavo kwavaizvifungira kuti ndiko, and yet vanga vasikazvidiki pastandard yaMwari. Regai tinamate. Ndinamate nenomudikani. Baba waishe wedu Jesu Kristo, mangwanani ano Baba ndinokutendai nekuda kwokuti muri mutsvene weIsraeri vasingakotsiri. Baba vanoona zviri mukati memwoyo yedu. Ndinadzo hama dzangu mangwanani ano, wherever they are. Vamwe vari kufamba, vamwe vari mumba. Mwari ndinonamata nezita raJesu. Kune Mwari vatorawo sarudzo, vamwe vakasumudza maoko, vamwe vaita commitment mukati mehana dzavo. Ndiri kuti Baba vangu ndinonamata mweya waMwari, ndinonamata nekuda kweropa raJesu rine simba. Baba varegerere. Baba varegerere. Ndiri kutaura Mwari kudzikinurwa, ndiri kutaura Mwari kutendeuka nezita raJesu. Imi munoona zviri mumwoyo. Varevesa Mwari ngavaitirwe zvakanaka. Varevesa Mwari ngavarangarire mumambo hwenyu. Varevesa Mwari ngavaitirwe zvakanaka. Ndinokutendai Mwari nekurangarira EACI. Zvikuru sei Mwari, our general overseer. Muwanze nyasha pamusoro poupenyu hwake. When he goes out, when he comes in, Mwari, may your grace be upon him.